muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Stara ngudetwa DJ Sparks. Ndipa chifitifiti. Chetongi girenye zaka siyana siyana. Zenge chitika matumana. Osa enyeka ya Zimbabwe. Nyanji inayopana pa inya ya munu wa mwari. Ezekiel Guti. Asa tuwafa wana prayer ya waka na mata. Inuwa prayer na kuti tinzu. Ipana hapa kufa makomendo kuti prayer mainzu kusei. Wanzinza ochi pa prayer iyo hii. Wazia ochi, wabato ochi pa ne prayer kana matu. Ni munu wa mwari asa tatisia. You know, sometimes mupenyu tunuoda shuji paspano. Kangana shuji zichi, zinozo ti pa upenyu wa mwari. Sanja kuta se nchakundu kisai. Prayer imova maitena mu makomendo kuti mainzwa wose vaitaya kundira kukombedzwa ona wa profito wa Mwari kuti kukombedzwa ona ndokachida moto achida dzimba achida chimwe ndazvinhu zvepano pasi saka takudzusai mova mainzwa hoyo mangwana dimi dimi makanga munaye uyu akanga ari mudikoni akava muvhangere akabara vana sikana vake yese vai profita kukakondira kwa profita wakuru wana gabo wakwanisa kuhuya uzo profita waipu hapo Mwari wakarurama ndachema kuwa nasikana wakadai pastina umwechitano profita kuwa nasikana wakadai wakazara nuruchiwa wakazara nukudamari wakazara nukulukurariwa asi wakabere kwa kuza andisi nera ndakawa kwa mwurishende chiti kana pasina umwe ndada hangu nditorei mukanditora ndiite basa rei takati munamato wangu Afrika mukandinzwa saka zvino ndiri kuchema zuva ranhasi twanasi kana wakawanda kudai kushaya umwe chete anoratidzwa zviratidzo zvechokwadi kunzwana nevavengi chete kunzwana nevanhu vanoda mari kunzwana nevanhu vanoda zvepamusoro nguva isiri iyo chete ndinochema zuva ranhasi kuti ngafamba sei kunyange ndiri muprofita muranda wamwari asi Davhidhi aigara akakombwa nevaprofita iye chiratidzwawo ko ini ndikombwa nani kombwa nevanhu vanoda mari vanoda dzimba vanoda dzimotokari ndichabatsirwa nani kuona zviri mubasa ndichabatsirwa nani kuona zviri mubasa ramwari mariwe wanai baba wana wei dinuche na pameri peji kutu mwanu nure kama yao enyika larika kuna mata kwa kudo kuone kwa nawana kuna mata kwa kudo kushu kwa nyama lana mate nukutu lana mate wakuda mate imari mutaule nao mubatiule zakashata izo muarambize izo marambize shamari izo marambize kubamari uko mwanu nure pa kubamari isinga batiri isha konzira urombo ni wana achabara mari baba mustara Jesu Kristo tawuya kwa muri tawuya waka sara muno wanasikana wei wari muno jimwe imandara chaizo mari wa Filipi anasikana mandara 4 tai profita mari ulipiko mari wakarupa fata mudikoni kuti aromvangeri akabara vana vake vakauya vanoprofita zvikakonzera kuti anagabo vauyewo zvinobatana nazvo Pauro echifamba kwese kwaifamba aitaurirwa zvaachaona zviri munzira nezviri mberi Mwari baba vari pano vamwe pakati pavo vanondinamatira usiku nemasikati vari pano kundinamatira nemwoyo wakanaka vari pano kundinamatira nokuda zvinhu kuda pfuma vari pano kunamata imwari vari kundinamatira nemweya wakachena nepfungwa dzakachena mwariwe
whenever Naskana with Baba. Guao Nababa, Rabushawa Malita Guao, Varago Firingif Gauli, Varago Firingifa, Varago Funduzwa, Varago Funduzwa, Varaguram Bizwa, Varago Vakaira Vakaira, Vakawanda, Vago Vago Zinirwa, Varaguram Bizwa. Never know Rabushan is a Pritisha, Ababa Guti, Kutla Forest and Bamao, Goram Bizwa, Goram Bizwa. Maribaba, Maribaba, Musitela Jesu na uchema. Danamata, danamata, danamata. Wirai wanaskana. Wirai wanaskana. Rigairu, wirai wanaskana. Wareka kutoro kwa nenyika. Wareka kutoro, razga ni wafundisi wakara sika. Wafundisi wakara sika. Wafundisi wakara sika. Wirai mwari wangu. Wirai mwari wangu. Wirai. Wirai. So goranya arna kusanduka. Era karaka daro riku wararo. Danamata. Danamata mari. Danamata. Nokonga imari baba. Mwafita. Tinotenda. Mfela chesenzwe. Amen. So thanks for watching. Catch you first time. Subscribe. Please subscribe. We are watching the business. I want to market up a Zim Reality ITV. Gara, what matter? But I'm at the first screen. Talk about the top tactic. What is the market channel? Wait to Oshima Swako. In the Toshango Shima Show. You wait a Shakati one day. Thanks for watching. 4.